pachipamwe guys. Maite here mapopcorn. Maite here mapopcorn guys. Maite here mapopcorn. Maite here mapopcorn. Mapopa here mapopcorn guys. Kana kuti matora here madrinks. Because life zoda kutsenga. Ukaita kutsenga uvati. But ukasatsenga unovata. Deedzai vamwe guys, deedzai vamwe tikurumidze kufamba nebhora. Tegai vamwe tikurumidze kufamba nebhora. Tegai vamwe. Tegai vamwe. At least i9 iko zvino ikapera na 11 zviri nani. Tegai vamwe. Time tikurumidza kudedza vamwe guys, tikurumidza kuti tikuita square. Time tega vamwe tikurumidza kuita square guys. Tegai vamwe. Hanzi ndine maputi. Ndizvozvo andiselina. Unotota uchitsenga usavate, otherwise unovata. So unotota uchitsenga. Singi kana waswera wakamira wakaneta. Wozouya kugara palive ka. Unenge uchida kutovata. Animona. Ndosaka ndambomwa coffee paya plus ndoda kurobatwa neflu saka ndikuita chindi ameno zvainoita inombopota chindikanganisa apa. Flu iyoyo. Animona. Hanzi namaide ndo andiri kutodya. Hanzi kuna Hanzi letwina ndane ukapa. Diana, love you. Diana, love you so much. Yes, Diana, love you, my sister. Letwina nesa ukapa arikusa nezvei letwina. Ndo veburugwa here, vekutora burugwa. Guys, itai fast tisvike pa 500. Ingodedzai vamwe vaya. Vana ida maroya atsanda vaona mu comment section umu. Cheripoki wainda. Letu imi Joy enzani Kim Joylin Munaiwa enzani Joy uyu wokusona Joy sisi Joy ava Joy Kim Joylin oku UK arova pana panchamuoni mazwano. She hardly misses my life panapa but ndine madesi singamuoni. Joylin letu benxube unjani. Joylin Kim medwe mumudedze muti kwenda simeri ndakusuwa. Anogara mu comment section zvokuti ndanetseka kumuona. Na Ivy anotambira ku Instagram asivana but anouya panapa dzimwe. Evidence yes. Guys, tasagwa ne 47 people tisvike mu 500. Dedzai vamwe. Vongai mari dzalo. Dedzai vamwe ngotegai vamwe guys. Tegai vamwe guys. Maita wana nyasha ndepi yako. Mairumbi vakaenda kulamba sti kumoza vatoriko. Vari kumbogutisiwa kumoza uko. Tamika Mtemeri vibes, how are you? Uri say Tamika. 473 guys. Dedzai vamwe 478. Itai fast. Kwati zvokuti mazoti kwaisiswele recap anditi recap chini. Mapopcorn Josephine. Popcorn. Nai chia dongo. Chia dongo kwa dasa mnambovira mapina paper 1. Chia dongo. Okay. Hanzi na chia person hanzi pa kupina pa become a supporter. Ameno zvinoitwa sei? Become a supporter unokachida kusupporta diaries. Become a supporter. Amino zvinoitwa sei vani vakaisa link up. Link iyo. Kwanzi to become a supporter. Link iyo guys. To become a supporter. Paiswa link up. Namkoma Gordon. Become a supporter say diaries guys. Ite uma supporter say diaries. Ani zvangu zvinoshanda sei. Ani zvizivi. Asi chia dongo vakanda apo vaisa link yacho. Just to become supporters guys. Anditika ngati supporter nei. Zvazvinenge zvichita ndizi kuda kusupporta diaries.
handisinyatsoziva regai tidedza ningikiri guest yedu ibve yangopinda tiwane kufamba nebhora. Right. Hello, muri sei kwasikana? Ndiri sisi muri right here. Aiwa ndiri right. Ipapa ndanditaura ndikati pamwe varara handizivi rega ndingochekawo masettings ndione kuti munhu chakasvinura here. Chinonetsa nyaya dzepano munhu akauya nenyaya yakati kwanise kumukata tinenge chida kuti panapa panonzi pa stress reliever. Munhu anobva anyatsodurura zvepamwoyo pake kuti anyatsowana kupora. Saka tinotora time yedu munhu anotoita nguva yake aripo hato hautombonzi donha aiwa hatiiti izvozvo. Saka tatakatongomirira kuola kuti vafambewo nechi kusvika vapedza vavo hukuhila. Mozart talking inobatsira nditi battery ndorangolo but changoti kure dumbijana. Awa tinozongopedzisa tinoda kutongonzwa right maini tinoda kuti mutudzewo zita renyu zvakare kuti ndimi ani muri kupi and then motsanangurira kuti jeni yenyu yeupenyu yekufamba chii chakaitika. Nyaya yenyu ndaiona mumanewspaper, nyaya yenyu ndaiona chinyorwa pakasiyana. Inyaya yekuti unoshaya kuti nezera renyu nezera riya manga mapinda nezvinhu zvakadaro sei, zvikuru sei pandaona iri munewspaper zvandinetsa chaizvo. Saka tinoda kunzwawo kubva kwamuri kwete zvokuverenga panewspaper kuti inyaya chii chakaitika, what really happened, makuriro enyu background kuzosvika zvizi zvandaverengawo zviya zvamune nezvimwe zvisina kunyogwa paya. Tinenge tiripo zvedu takateerera munyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Muri kukata? Muri kundinzwa here? Ya, iko zvinoda kunzwa manga muchikata-kata. Okay. Nyaya yangu inini ka. Zita rangu ndonzi Veronica. I can't hide because ndagara ndatopa. Ndagara nditoripa mission yekuti. Saka inini tsvagai pane network inobata zvakanaka. handisuziva chii kuitira pane kuti muri kuita kunge mutaura mashiro. What is going on? Mira ndikudonhedzei ndikudzosei futi. Tiwero chinenge chidaro here. Network yava mine zvairi kuita regai titrai kuvadzosa futi. Titrai kuvadzosa zvakare. Satani asada kutikanganisira panapa. Hello? Yes. Yeah, taurai tinzwe. Tangai taura tichizoti ichiri kukatira kana kuenderera mberi. Makundinzwa zvakanaka here? Zviri nani handei. Okay. Zita ndini Veronica. Veronica Chisango. Ndine 42 years. Hello. Veronica Chisango. 42 years. Ndine 42 years. Nayangu yakatangira ndiri mudiki by that time. Ndiri mudiki by that time. Ndandire 12 years pakashaika vabereki vangu. I mean pakashaika amai. Vamwe vangu vashaika, vana mbuya, vana sekuru, vese vanga vashaika. Munhu wana ndangosarwa naye panguva iyoyo vanga vari mai vangu. So panguva iyoyo I didn't care about anything else. I was a happy child. Muri kundinzwa zvakanaka? Hello? Yes, I was a child by that time because ndandine loving mother and ndandiri kugotyera mai vangu. Ndine 12 years. Saka one day world yakangoita 10 upside down. The only person wandaitemba naye vanove mai vangu.
kungonzi vaita accident vachienda kunosungira mukadzi wemwana wanzvadzi yavo unombva wabva watoshaikira ipapo apa handina mbuya handina ani saka ipapo ndaigara kumusha kwaamai naamai handiti baba vanga vashaika kudhara na kumusha kwaamai saka ndokwatakazosara 2 weeks mai vangu vachishaika inini ndakati ndabva kuchikoro nokuti ndakaenda kuchikoro after 2 weeks ndichidzoka ndopandakasvikobvunza mainini vangu kuti nai mainini todyei mainini avo mwana wanzvadzi yamai mhinduro yakave kuti enda kuguva ramai vako unovabvunza kuti nhasi tinodyei moza zvakandirwadza yange dai ndandine chandandatadza ndiri mwana kadai vakandirova pamwe dai ndakazvikangama but in that it's 30 years now that word still rings like yesterday ndakaenda kuguva kwamai vangu ndakachema because semwana akakurira muchechi ndaigara ndichifunga kuti mwari ane rudo mwari anodai saka ndakati pamwe mwari achandinzwira tsitsi akati aita mistake akatora mai vangu saka maybe ndikodzorera mai honestly ndiri paguva ipapo usiku hwohwa ndakarara pasaiti peguva ramai vangu ndaingochema ndakangotarisa just from anyway kungoti maybe she can appear and izvi zvakaendeka kwemakore ndichingofunga kuti vacharipa saka zvakazoitika ndezvekuti ndaane 13 years we say 13 ndandichiri kumusha kwamai 14 ndobva ndakabva ndaenda kumusha kwedu kwababa vangu kumusha kwababa ako hakuna baba kwakatofiwa kudhara saka ndakabva ndaenda kumusha kwababa kuya sasara inini kwakuna sisi vangu nehanzvadzi yangu anga akatomirirawo maresults ende munoziva kune vakakura age yedu isusu 1991 and 1992 kwakaoma kwakuine drought inini vangu mai vakatenga 1991 zvekuti takasvika pakugeza mbeu ubika mangai kuti ndikwanise kuwana chekudya and keep going iyo ndedzimwewo nyaya dzatichazopindira zvedu hazvisuda kuti ndiswedze pano nekuti it's a long story saka ndazoenda kumusha kwedu hanzvadzi yangu yakatosiya yakamirira maresults ake eform 4 akatonofudza mombe somewhere zvinotondibata kana nanhasi kuti mumusha mamuine vanhu but hanzvadzi yangu neudiki hwanga ari akanofudza mombe idzodzo dzaifudza mari yake aisashandisa anything it was inini nasisi vangu toenda tonopuwa toenda kumashops tonotenga king saka after ndopandakazotorwa neukama I'm not ready kuti ndimeshene manames zvangu but vanozviziva nyachinzi I don't care saka ndakabva ndatorwa zvikanzi totora mwana titimuendese kuchikoro usingazive kuti guys kunze uku zvakaoma vanhu vanenge vatoona maid or a slave kana vaona watofirwa ndo zvavanenge vaona saka ini ndatorwa ndobva vanga vanditora vai mwana wacho akati ihamaiti akati rega ndiende ndogara naye ndaenda kundogara naye takanogara kuchikoro chabvepi unoita kudemba kuona mwana vanotori vakuru kwauri remember I was 14 by that time vana vanotori vakuru kwauri vari kuenda kuchikoro iwewe chako kumeka shuwa kuti vadya here wavabikira here wabadi here but munotori neukama the different yangoitika ndeyekungoti vako mai vafutsirwa saka usina basa nekuti hapana achatika musadaro mwana wangu saka ndozvandakapindana nazvo saka zvisinei ndakagarako ndichiita iko kushanda kwacho kushandira chikafu katotongoti kwakuri kushandira chikafu kushandira accommodation yes because hapana mubhadharo wandaipuwa and it was not enough for that man of that house mukadzi wake asipo ndopa akabva andibata murume uya chibharo and panguva iyoyo ndakusvitsa 15 years saka ndokunga amenewo kuti tiri vaya vezvibereko zvakangofumukawo here kana kuti kudii nokuti kubatwa kwangu chibharo ndakabva ndokunga ndopandakabva ndatongoita pamiri kuti ndisvikotaura mai mwana ndakapuwa mathreats ekuti neudiki hwandandinawo neukushaya wokutrusta
ndodzimwe nyaya dzacho dzandandichitaura sime kuti ndo zvandiri kuita kuti ndidzidzise vanhu kuti usachichidzirwa. Hazvisenzi. Ndakabvuma kuchichidzirwa. Ndabvuma kuchichidzirwa. Ndikatorwa ndikadzoserwa uku. Apa ndine nhumbu mwana ari kukura ari mudumbu, ini ndiri mwana ndiri kukura ndiri kunze. Ndine nhumbu kudaro. Saka zvakazoitika ndezvekuti yakazonotiswa kuti ndine nhumbu ndine 7 months. Dzepamiri. Ini pachangu ndaisaziva kuti ndine pamiri. Because by that time ndofunga ndakangoti endei kumwedzi. Wandoka ndo manguva ekutanga kuenda kumwedzi. And handisati ndaziva kuti maperiods akafamba sei. Okay. Izvo nditori nemwana ari kukura mudumbu mangu. Okay. Yes. Ndagara ndiri slim. Saka nditori mudiki I was slender. Saka dumbu chari chanda handisina kana nanhasi. Handina kana dumbu. Saka vazoona manje kuti pane zviri kuitika pamwana uyu. Ndobva vandibvunza hama dzamai vangu. Vandibvunza kuti ko chii chakaitika, he uri kuita kunge une nhumbu. Inini mandavaudzawo zvakaitika. Asikana. Ndikakuudzai kuti inini hangu semubereki whether ari mwana womukoma wangu mwana womunin'ina wangu anzanzwa. Ndingatochema kana kuti kutokolapsa. But zvakaitika panguva iyoyo ndezvekuti vakadzi vakuru vairi vakandibatirana, umwe achinditsika dumbu achiti toda kuti nhumbu iyo ibve. Umwe achindirova, ndakarova zvekusvika pakuti mwiri wangu chaiwo ndakatadza kana kunzwa inonzi pain kuti unenge wangogara uchirohwa, anotsika apa achitsika apa until today I don't know kuti mwana wangu akasurvive sei. Vakadzi vakuru vakabatirana. Vakadzi vakuru hama dzamai vangu, handiri mukupanzwisisa. Saka zvadaro havasi kuda kuti vabvume munhu wandiri kuvaudza kuti ndiye andimitisa, ndiye akandibata. Because munongoziva zviya zvechifamily zvechibhozida kuti ndiye ane mari, ndiye anochengeta vanhu. Kuti zvitaurike imhosva kai munhu anosungwa. Ndini ndakatopandukirwa ndikanzi ndindakatorepa munhu nehama dzamai vangu. Pa15 ndiwe utonzi wakarepa murume mukuru? Yes, ndakarepa murume mukuru ndomunga akanga ari kuma 40 something. Saka sezvineiwo the following day ndombva vanditi unofanira kuenda kumurume iye muri kupanzwa. Ndombva mai vamwe vasiya mari yekuti ndiende. Ndakabva ndatanga kutanda botsora mai vakafa kudhara. Because by that time ndakatorerwa kubva pabhegi neeverything, ndikarongedzerwa hembe dzemumasaka. Hembe dzangu dzakarongedzwa mumasaka. Ndopakatangira botso rangu rekutanda mai vakafa kare unge ndarova mai. Ndaenda ndakatakura hembe dzangu kumbare kusaka kuya. Ndomba ndaenda kwako uri kumhangura here kwakuri kuine munhu. Ndasvika. To make matters worse, one of my mother's sisters, ndiri kuenda ikoko akanditoresa address yekwandiri kuita. Mupanzwi. Kuti munhu otora address hanzi chienda oraiti kumunhu ikoko. Ndiri kuenda ikoko ndotorerwa address, vanhu vakachinja pavari kugara kava. Lese munhu anga achigara tiri muno muJoburg, munhu anga achigara muCape Town, azomuvha pamwe aku East London. Ini ndonzi chienda kuEast London ndaizawo Cape Town ndotorerwa address. Ndakanakupa bhazi rangu pambari. Ndakaita 2 days mutown iyo mumhangura imomo ndiri parengi. Kozi kana kuenda chaiko ndaisa kuziva. Ndichingoti ndikangofona chete foni inobatwa nemunin'ina wamai vangu one of the wakandirova waya. And that woman was semkaya akatyora mai. Ivo ndo vakararama mai vangu pavakafira ipapo. Ndaitofunga kuti maybe ivo semunhu akaona kufa kwamai vangu vaine 42 years vachisiya vana vavo at that age, ndiye munhu angarwadziwa. But she is the cruelest of them all. But akaona mukoma wake achitandadza. Saka zvisinei, ndaingoti ndikangofona kumba kuya kuya ndivanodaira ndivo foni yotropa. Ndakangofona kusvika hameno zvakamwari wanguwo ndakazofona. Ndopa yakazodairwa nevamwe bhudhi vangu. Bhudhi vangu mwana waiwana mai vangu ivavo.
vakazoshaika zvavo bhuti wavo ndo vakaita mwari wangu ndomva wanditi enda pasi yakati ndichisvika ikoko ika hama iyaiya ndomva yatobva yandisiya nenhingirikini nedzura moyo riya zizizi repisti riya vakuti kana matoda kuita imbenyu mada kudi inini ndingaudzozve kuda kuita imbenyu ndaitoziva kana kunonzi ndaimbozviziva kana kuzviziva kuti mwana wacho ari mudumbu anoitwa sei ndaimbomuziva nezvinei vandisiya kudaro nomva vaenda kuna vana naamai vedu vaiva ndongoti ana amai zvandi handisina amai vari ikoko semumainini vaifona uku vachitotaura kutoti munhu iyeye kwaari ikoko nhumba isi yake anofanirwa kutobva ipapo baba vayanibva vatonditi vana mai vako vari kuita basi rekuti ubve pano zvine ndoita sei because indakutonetswa zvazodai kweni ndaizivewo handiti andakangozvigarira kune kamwe karumu pane nekakoteji kariko saka they took it in their own energy vakakwira futi transport kubva kwaharare kuya ndomba vasvika vabvunza munhu yahaana kuramba ndaisati ane pawa ari kunamatwa haana kuramba mhosva yake hama dzamai vangu dzakabudisa muromo pamusoro newopazasi vachidaidza that monster nemutupo kuti saka isusu tanga tati taakutora uyu wekwachisango tonomusiya kuhama dzake kana mazoda nezvake momuteera ikoko ndatorwa ndime kwachisango uyauya mwanazvo ndaendwa neni apa ndani namwe mainini vangu vakashayika vakafawo vatambura unongoziva jerire pano pasizvo vakafa vatambura vamwe ndo vachiri vapenyu saka taenda kumusha kwangu hatisi kutoziva kuti kune nhamu yasisi vangu vakashayika vakaita gwirikwiti tasvika paya vari kusvika ndo vatanga kundisvisa kubva ndisiya kunoko because dzimba dzavabereki vangu dzakavakirwa nechekunoku kure nedzevamwe saka bamunini vava nemwana angashayika vangu vari pamira vasvikotaura zvapa vasina kuswera hanzi tine mwana onyane nhumbu asi kutomboziva kuti akametiswa nani ndivana amai avo kusvika vana baba vangu vazoti iye mwana wamuri kungotaurira uyo haakwanise kuzvitaurira here tidaidzirei mwana mobva mamuunza mano azvitaurire inini one statement yangu yandakataura kubva kare handambobvira ndachinja apa ndandatombofosekedzwa kuti ndiite se ndinwe manororoni izvo yanga ichinzonga ndaitogona kufa asi ngorisisi wangu ndo vakazowadzidza vakamhanya vakandaidza baba munini wangu kuti ningirikini vaona ndichitambiswa manororons kuti ini wachinobva chinombu chacho icho takagara kakutakamira kuti tiende kunana baba munini wangu saka vana baba munini wangu vakati mwana ataura makatora mwana wedu imini kuti munomuisa kwamakamuisa maona kuti mwana wedu ane pamiri nguva yekuti anoda vana amai most ndoyamausipomudhamba pamusha pano pamunoziva kuti sisi venyu havapo vakashayika murume wasisi venyu akashayika saka hama yamuri kuda kunyatsoti ngatiete mwana ndeipi kunze kwenyu imimi vana amai venyu ndomva vanditi mwana wedu tinoenda naye hatimusiye tinoenda naye izvo vanhu vangu vakatondirongera tendi ndomba tadzokera kumabhazi ndomba takwira mabhazi anambonyanya wandakai kumaruzevha kuruzevha kwatatiri kakuita saka takwira bhazi riya rangoti fambira pane chimwe chisango svikanzi namainini vangu dhiraivha misa bhazi mwana wari mubhazi munomu watinaye hatina mari yekumubhadhara aiwanzi kondakta misa bhazi vamwe ari padhize rakondakta nobva kondakta amisa iwe ndokudhambiwa kwandakaitwa kudhambiwa uko kwandakaitwa ikoko ndakazopindana nedzakawandisa dzekutoti dzakarebesa but chandozancho kuti ndakazombosvika pakutonosenza kumapurazi evarungu hama yangu kumapurazi kwevarungu ini semwana anga asina kana kutojaira kutosakura kana laini kwaipuhwa mhino mugwazo wakareba kubva kupi apa iwewo une kanhumbu paya uri kuda kudya chandaingoshandira kwakuri kudya ndichingotora zvikwereti kuti nditi ndakambobatawo pei yemumapurazi ndinenge ndichinyeba mirakola pakanzi kondakta misa ibhazi mwana uyo hatina mari kumubhadhara aburuke panga pari panzvimbo pawaiziva
musango. Saka wakasara pasango payo ukadii? Wakatosiwa musango, vakatondisiya musango ndopandakabuda ndamumapurazi. Hey. Mana mainini maningina mamai vako here chaivo mai vako chaivo? Blood. Apa ndiri kutaura munhu akanga achitori musame car. The same car yakauraya mai vangu. I'm sure akatoona mai vangu because kana achitotaura anototaura kuti vaita accident kudaro akatombovazunungudzawo kudai kuona kuti vachiri vapenyu here. Nobva azunungudzawo sekuru vangu kuona kuti vachiri right here. Nobva vaona kuti ava havasiri right. Then vamwe sekuru vavo vakazonofira kuhospital ndo vaive vakanga vari right. But that same woman is the same woman who stepped padumbu rangu inini. The same woman akaenda nini akanondidhamba munin'ina wamai vangu. Mupenyu here munhu? Obvious mupenyu kabati umwe wacho ndiye akabva afa. Umwe wacho anga ari mwana wanzvadzi yamai vangu auyo akaripika nepano pasi. Jerere. Majere anopikwa pano pasi musambonyeperwa. Vakafa avo vamwe vachiri vapenyu. Alright, pamberi mberi ndichida kutokumbira hangu kuti kana zvaizoita pamberi apa papapedzana nyenyu timbovaunza pano timbovazvuzvurudzawo pano. Ndimairudziva kadaro nai. Tindapedza here ndosaka ndakatofunga kuita public speaker ndichapedza nawo vanhu vese. Chana vanoshungurudza vana vese vari kurepa vana vanonyepedzera kuti vachada kuchengeta vana vachiziva kuti varuda mamedhe mahara. Ndosaka ndakavhura peji yangu iyaiya. It's about that. But zvinoda kuti next time kana uchiadresa vanhu vakaita sevava unotuma isu tivadedza kuti uyewo zvepapeji iri muone zviri kuno so that vanyatso kunzwa uchinatsotaura handichiona. Kana wapedza navo isu tobva tavafonera tobva tanyatsokuvahlaserawo tichitaurawo navo tichinzwa kuti kosei vaidari mwana womukoma wavo mwana wavo actually. Ndakazovaendera because zvakazoitika ndezvekuti ndatambura mumapurazi mumwe. Ndatambura mumapurazi ndakasangana nevamwe sekuru. Like izviyazvya zvokuti ndeve family yekumusha kwana sekuru vangu. But not like them. Nobva ndatozivana vakanga vachitoriwo area iyo handichazivi kuti vanga vafambirei. Nobva vandi tiri kutambura ndiko muzukuru wadi kuenda chii kuna mai guru wako. Unoziva kuti unotambura zvokuti unogona kufunga kuti munhu wese is against you. Saka ndakabva ndazosumuka kubva kuya after years of suffering ndiri kumapurazi me handina kwandaenda because ndandadzingwa kwandadzingwa kwese. Ndobva ndaenda kumba kwamai guru wangu mukoma wamai vangu vanova vanga vari first born manabai vangu. Vakanditambira vakafara vakachema because kana naivo vanga vasingazivi kuti chi ndiri kupi. Ndakagara pamai guru wangu ndakatombogarawo zvakanakawo haya zvekutombotiwo uri kutombomukawo una mai. Saka zvakazoitika ndezvoti mai guru vangu mwana wavo akashayika mukomana kuti vangu vashayika rubaba ruya vanhu vari kuuya kunhama handi munhu wokama nobva auya nobva asvikoona ndine mwana nobva achiva mwana wangu achiva mwana adzokera anoshushana nehama yangu anove mukadzi kuti ndiri kutoda mwana wangu dai izvozvizvi pamwe ndinaye asiri kutambura zvakazodai zvikadai. Mainini vaya semo mainini vekuchikoka magumo vadzoka futi kuHarare apa vanga vatsvagirwa stand kudhuze nekwamai guru vangu ngozi nowaritaya yakawa uchakwanise kuita mabasa nekufamba chichi semunhu vana vatsvagirwa stand yavo pavillage. Saka kwava kuri kudhuze nekwamai guru. Vakandika vakusvonditi ngirikini uya akati ari kuda akasvikonetsa ari kunetsa ningirikini achiti ari kuda mwana wake. Saka kana achitora mwana iyeye asi kumutorera pano dzokera kumusha kwako achakutsvagira ikoko. Ndomba ndadzorerwa zvekumusha kwako kusina mai nababa. Ndikanotamba futi ndarutamba kudaro. Unoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwako zvekuti unoita mizha. Zvimwe zvakuita zvichidzoka zvimwe zvakuita zvichidzoka hazvo. But pane mamwe masteji andakatokangana
but ndiri kumakazi ikoko ndakasvika munoziva masaga ebrown ayai masaga ebrown aya aiswa chibaga ayai akora aive ndo aive magumbezi angu ndandisina kana gumbezi handiti ndakangoti hambewa ndisina chandinacho ndo akanga ari magumbezi kuzosvikawo paine akaudzwawo murungu ipapo kuti pane musikana ane pamiri mugombonomu ari kufuga masaga saka mwana wacho hatifungi kuti anitori nechekupfeka saka vamwe mai vaisenza kukombo vaisenzera munhu ndo vakazopuwawo twui tumanapweni twui mwana kuitira kuti kana azvarwa mwana ozopfika ane munhu ukaona saka from there ndiri area iyoyo ndakagara mumapurazi handiti kunyika ndakagara kusvika 2000 pakatanga zvehondo yeminda paya tikatomboroho chaizvo nevaya vaiuya zotora minda vaya tichinzi maenda kuna mbuya amwe mbuya vechirungu saka days was it 2000 patanga kutorwa yes ndo pandakanga ndiri kune imwe famu saka mafamu anga kutanga kutorwa vanhu vakutanga kusanganawo vekuti chii vanobva Harare vachishanyirochi vabereki vavo kudidididididi vanhu vanasangana neumwe mukwesu akanga ari musoja ndatokangamwa kusita rake ndomba atoni pamadetails akakati naiwe nezvauri izvozvo chauri kunyanyogarira pano chii hauoni kuti uri kutodestroya life yako ndomba atondinyorera meno kana uchisvika ka pamabharaki unosvotsvagawo munhu with what number it's being long time ago ndakanganwa zvino saka ndiye akandipa mari akanditi unodzoka then kana uchitya kuti udzokere kuhama dzako ndoenda newe ini ndofunge zvavakandiitira zviya ndopandakabva ndaita sei ndazongoshinga ndopandakabva ndadzoka kudaro ndakaenda kwavamwe bhuti vangu inove first born yemba medu first born yamai vangu bhuti vangu life yaitofa yazvo panguva iyoyo zvaivafaira ndasvikako ndomba ndawanawo basa pamatex zvimaminibhasi zviya aenda I think Machichipisa Glenora if I'm not mistaken but mabhazi aya pane mamwe aienda cross border pakambani iyoyo saka musi iyoyo kune munhu akanhingirikina bhazi rakanofa recross border chikanzi tiuye nemakanika nebhazi saka takabva tatozi titongoya tese driver conductor namakanika ini ndandiri conductor kuitira kuti ndibva ndanyorera matiketi tichitochaja kuenda ikoko nongoziva kapanzana musiyamo saka ndakaendako pakudzoka ndakanonoka kudzoka ndomba ndatya kupfuura pacherima paya kuenda paGlenora ndokwandaenda ndasvikira kuhanzvadzi yangu ndakazoti ndasvikapo makusenseni nekuti ndakatomuka makusenseni ndarara mubhazi chando chandigwagwadza ndiri kunoka kadzi rakakiwa ndomba zvanzi muroora wangu nobva avhura keteni svikanzi hanzi nabhudhi wenyu endai kwamamuri aive nechirimizvo ndikati ndirigoto endai kwandamkwamamuri hatiti munobvunzawo vamwe kuti vangavamuri kupi monzwisisa nyaya nemva baba vaya vangopfuura mugedhi richivharwa pandakazopinda zvikanzi zvatoni nabhudhi venyu mubve panapa vasi kutombodawo kuonai ndakadzingwa sembo nemwana wamai vako mwana wamai vangu first born yamai vangu moziva pandakadzingwa ndandisina kana pekuenda ndakasvika pastage iya yekuti basa ndakatozorirudza because unenge usina pekugeza kana ningirikini unoza PO box unenge usina ndaenda kuti kana kwasviba zviya ndonogara mubhawa muclub munight club ndo mandaifila safe kusvika na4 AM makunovharwa ndaigara munight club handina kuzombonwa doro upenyu hwangu because ndaigara ndiri musoba ndichiona zvaiitika zvandakaona zvandisina kufarira zvaizoitika nevakadzi vadhakwa until now ndatochembera handisina kunwa doro nekuda kwaizvozvo saka zvisinaiwo pandakasangana nomwe mufesi mukomana uya ndaiwanzosangana naye achitengesa mabhanana akanga achiti anzi vanga vadzingwa mheni kwavaita kwaakanga ari mupurisa
hamene zvakaitika chichi munongoziva zvecorruption. Ko apa mwana manga masiye papa? Mwana nguva iyoyo ari kwani? Kwamaiguru. Okay, all right. Maiguru wangu achiri vapenyu. All right. Maiguru wangu vachiri vapenyu. Saka ndamukomana uya manje ndamuona. Ndopaakabva andiudza akati awati hauna pekugara. Ndine imwe shamwari yangu yakasiyiwa navabereki isina imba. I mean inemba. But nenyaya yekuti haana musoro, hapana kana mvura, hapana magetsi. But pekuisa musoro unopawana. Ndobva ndati not a problem. Ndobva ndabva ndaenda vanondintroduce. Ndobva toendooneni panext. Mai vepo vakatondifarira unobva utoti unopota uchiya uchicherako mvura kana kupota uchibika uchidi wozoenda unorara. Ndobva ndapinda mumagazaret ndandiri kwaife kufiyo. Pane umwe aiita zvesign-writing ainzi Jackpot. Jackpot uya ndobva ndawana basa ipapo resign-writing. Saka ndamusenza ndichazi ndakasenza nguva yakadii. Mbazana Jackpot iri basa ratisiri vanhu vechikadziri. Hauna here bhizinesi raungade kuita zvako ndikuite sei ndikubatsire utani. Ina hangu panakire kuti ndonga ipapo ndopa ndozofunga kuti ndaye ndakavhumbamirwa namai vangu. Obviously zvimwe zvese ndakapindana nazvo. But pandakazotangoka kucivil life ndaingosangana nevanhu vekuti anogona kungoti ndikudai ndikuitire zvakadai here but vasiri hama dzangu. Zvakandipo chinochekuita batsiro vasiri hama dzangu. Zvakanyanyisa kudarika hama. Yes. Saka ndobva ndati handogona kubika chikafu. Mbatoona ndichera anotsvaga pakubikira chichi ndibva anotsvaga pekubikira ndatopawana takutobika kazvinhu zviri kutofamba. Upfu nomba wambotanga kunetsa ndopaine nguva yekuti maiti kana makumbo kuti unotenga upfu munotanga matomboita meeting naye chinotimba momboshautwa hamene how many hours mozomira kutenga upfu. Kusvika ndati yowe ndasiyana nazvo. Ndobva ndapinda mumazai ndapinda kupi. Saka ndichidaro ndakakwanisa kuchizotangawo kukwanisa kuzvirojerawo room. Like room iri normal inotoriwo nemagetsi nechii. Saka paopposite neni paine amwe mai vanga vaine vana vakomana chiti. Saka vanavo vanga vakareba zvekuti. Saka vanhu vese vaingofunga kuti vana vaihanzvadzi dzangu nekuti vana havaindifarira vakomana vaya. Saka mai avakabva vangonditorao kunge ndiri mwana wavo vakazoshayika zvavo mai vavo. Saka nekunditora kunge ndiri mwana wavo hanzvadzi dzenhingiriri yavo vakanga vaine mumwewo murume wavaidana navo anga aine mari stereki. Ndonga vakataurirana kuti batsira mwana wangu chichi. Ndonga boyfriend yamai vaya ndobva yandipa futi mari. Ndobva ndavhura futi kitchen. Ndavhura futi kitchen wangwawo kuti wanikei ipapo. Zvadaro kudaro. Mongoziva zvinhu zvekuZimbabwe kubva paya zvinhu zvaingoita up and down. Ndo pandakanga ndiri maifirits ipapo ndichirwara. Ndaigara ndakatemwa nemusoro izvo zvaitika ndiri kuZimbabwe. Ndaigara ndakatopfeka size chiri kuremember kuti I used to wear size 28, 22. Nekuti ndaisasimba ndikangosimba zvokudarika ipapo ndorwara zvoti skate inosara yakutenderera. Umwe musi ndikati ndakufa ini. Zvino ndofira munomu ndega rega ndichienda kuhanzvadzi yangu. Pamwe akaona ndasvika ndichitadza kufamba kudai kuma 2 AM anogona kunzwa tsitsi. Ndo pandakabva ndaenda kuhanzvadzi yangu iya ndananaira ndichifamba kudaro ndo pandakaonekwa nemuneighborhood nokuti unopfuura nepaGlenora police station. Mba andiperekedza. Saka sezvo ndaisada kuhumiliatwa akanditi ndomirira here kusvika wadaizwa. Ndaitoziva kutoti pamwe ndogona kudzingwa. Mba ndati aiwa handisiyi zvangu ndabvo nomba neighborhood yaenda. Ndomba ndanokazve 2 AM kaidzi vanhu vakarara. Windo ravo ranga riri kuno kugate uku. Ndomba zvanzi nemukadzi wacho ndiani nechirimi. Ndomba ndati mudhini. Ndikati ndarwara saka ndatya kuti ndingafe ndega kwandandiri kwandisokwanisa. Ndomba kuketeni rambovharwa. Ndomba ravhurwa zvenzi hanzi nabudu wenyu panapa sepahosipitari.
Gate rakabharavharwa harina kuzovhurwa futi. Pandakaudzwa kunzi hapasi pahospital neyangu hanzvadzi, hanzi pana hapasi pahospital nehanzvadzi yangu. Ndobva ndaenda. Aiwa, ndakuenda ndakagara pasi because kufamba kwainetsa. Saka pane umwe munhu aibva kuJoy, imwe club yanga iri kuningirikini kuGlenora chichiuku. Ndonga akanga ayati nombowandiona nombowamisa. Nombanzi muri right here vanzvadzi. Ndikati handisi right, ndiri kurwara but ndauya kuzopa hama yangu pane pasina, ndingagotaura ndaramba kuvhurirwa. Ndikati panike pasina vanhu. Zvikanzi munogara kupi? Ndobva ndamuudza. Ndombaudza muridzi wemota iya kuti ngati vatakure tinovasiya kumba extra charges, kumba kwavo extra charges unozoisa chi pamberi pangu. I mean pamberi. Vanhu vandaita sendarara ungapore musoroya. Sandi handine shamwari yangu yainzi My Prudence, may her soul rest in peace, akazoshayika. She was my best friend kuZimbabwe. Saka My Prudence mbauya zvikanzi averoka iyi nyaya yekuti kufeka wozvifira munomu wega haiti, ngatidzokere futi. Kana hanzvadzi yako ichakudzinga ndaichikudzinga kwakachena ndezvine zvigedhi rakavhurika. Takasvika gedhi rakavhurika. Mai mwana ndakaita kukwaziswa nechigokora cheruoko kunge ndaora paya. Kuita mba nangopinda iwe sembwa yanaiwa nemvura yatota, mba ndanoti garei pakona. Ndakati first day. Second day paingoti kana paakudyiwa ndinenge ndichingoshautwa. Munoita sometimes anongotanga ngoti chii chiri kunhuhwa munomu? Pane chinhu chiri kunhuhwa? Kana nemaronda muinda munorapwa apa ini ndaitemwa nemusoro. But ndakaudzwa zvironda ranzi ranhuhwa imba yese. Zvikanzi maronda munoenda munorapwa. Vanhu munoita basa rekutsvagana nezvirwere zvenyu pamunozvitsvaga. Kuda kuuya panapa, kuda kuti ndingirikina panapa, kuda kusvika ndinetsa panapa ine mhuri yangu. Handitombodi zvokuti hazotambudzwa panapa. Saka zvakazoti third day. Ndadaidzirwa zvechikafu handisi kugona ka because ndaitobva ndatotadza kana kuningirina kutest mukanwa mangu. Ndabuda ndikati pamwe ndiri kunhuhwa zvezvo. Ndobva ndaisa mvura vatanga zvekupopota baba. Ndichitori nemamarks ekukolapsa kwandakaita nanhasi. Nekuti vakati vachipinga kudaro kana kuti ndakafunga zvakanyanya kana kuti ndakadini vanangoti negotsi. Ndobva ndazopepuka mukadzi wacho akuti atete muriraite nemusikana basi. Saka by that time ndakanzwa kutsva. Ndatsva ndakasuweta zvekuti hembe dzese dzandakapfeka dzakaita sedzakanyorova. Pedzezvo ndombva ndatanga kutonhorwa zvekuti miri wese wakatanga kusheka. Kwaigara wakangoitika ka handizivi kuti chii chaitika, nonga chaitoe chivanhu tiri kuZimbabwe ikoko. Saka vakabva vatobuda murume nemukadzi pavakangoona kuti ndamuka ndiri right, ndombva vadhiraivha mota yongo yaenda. Mandasara nemusikana webasa. Musikana webasa ndiyakatoti tatete, nhasi dai yanga iri Friday, kurwara kwenyu kwakusinomawo. Dai nhasi yanga iri Friday, dai ndaenda nemi kumapostori. But zvamuri kuitwa panapa munogona kutozongofa nekubatwa chaiko kwamuri kuitwa nehanzvadzi yenyu nemuroora wenyu. Amuna here imwe hama? Ndikati hapana sisi vangu vanogara imo maifirits imomo but vanogara padhuze neroti. Ukangokwanisa kungonondisa mutaxi woudza vanhu kuti chi vanondisiya pakati vanondisiya ipapo. Ava sisi vangu ava manje ava vanamai vedu mukoma nemunin'ina, mwana wamainini vangu vaya vekundiramba vakandidi vakundi. But isusu vana we don't have, hatina daka hedu nezvakaitika because tivana. Saka tinowirirana. Yes. Saka ndakabva andito anga ine mari yanga iri equivalent to mari inokwana taxi. Ndomba andinanaisa akandibata anobvunza amisa taxi mba anoti kuna taxi driver. Ndandichikumbira kuti munosiya
sisi vangu ava pakati vati hatopaziva panogara paine musika ndokuenda kwandakaita mandatonoita 2 days pandatoita 9 ndomandazorwara futi handii ndakudzai kuti kurwara kwaive continuously saka bhuti vangu ava neni ndezviya zvekuti mwana wamai vangu saka ndarwara vana vangu vatikure nekuti zvakazoitika apa ndandane vana nokuti ndakazobva ndarova mudimbu pandakaitirwa zvese zvandakaitirwa izvi ndakati inini mwana kutoti ndirarame pasi pano ndichaita vana vangu vakawandisa because to be honest handina kutrusta munhu mukuru like anonzi munhu mukuru ndandisamutrust but I could find anhasi mukatarisa kana mashows angu mazhinji ndiri ndichitaura nevana because ndakawana comfort kubva kumwana uyauya wekurebhuku wandakarebwa uyauya saka kuti ndakamutarisa so ndikafunga kuti ko ndikazviuraya because imwe pfungwa yaiti enda ukazviuraya maybe unogona kumusangana namai vako but imwe pfungwa yaiti ko ukazviuraya mwana wako upindana nechaukapindana nacho imwe yoti unongozviuraya nemwana wako semunhu anga akakurirawo mucheche kuti but munhu hazvibvumidzwe kutora upenyu hwomwe munhu maybe pane zvaakasikirwa mwana uyu zvaakaita sei zvaakazvarirwa atopo saka indikatomuuraya ndakutomurobha chii whatever zvaakanga akasikirwa saka inini ndakazokura ndine fear one I didn't want to be close to anyone a relationship saka ndakabva ndatoti in less than I don't know how many years ndakazviitira vana vangu 4 ndakanga ndani vana vangu pavana vangu 4 ava ndaivashandira ndichidi whatever it takes vana vangu vaineka sure kuti mai vedu tinavo and I was nanhasi umwe akatororwa akaita white wedding iye wacho wekubva pahappy thing vamweni vakomana ndo vandakatovhurira kambani yavo manje because ndakataura ndikati ini vana vangu kana nyangwe ndakazotanga zvetuma relationshipo zvazvo ndazohila asi ndaitogara ndakatodza munhu kuti aiwazve inini tisati tadii ndinonzi mai chekudeno nditori nevanafo like now resume yakura nevazukuru tu zveeji yekuti unotoona kunge ndiri mudiki no ndo varipo saka kana vachibvumira zviripo ndizvozvo because ndakazvidzidza ende ndakadzidza muupenyu kuti mai vanodiwa saka handifaniri kushotesa that thing kuvana vangu ndakazviti ndichaita 100% available my children's best friend vanotozviziva ivo vanotombozviziva munongoziva kuti pane nguva yekuti zvinombotibata kavanhu vakapindana nedzidzidzi uyu ndikansela wangu first born musikana akanomutedzera mukuru vakuru vese vanhu vandikutaura navo kandisina mwana mudiki uyu anomutedzera ndotongomuti gosipi patina wangu because handozati kana mama wangu vakati aiwa vanofanira kupinzwa pisi saka ndopandakagonawo ipapo pakuyarutsa vana saka zvakazoitika ndezvekuti ndakanga handiti maiguru vangu vatora vana vangu vasikana vari kugara navo hameno vaya vejerasi vaya vanoona kuti shuwa kuna vamwe vanhu vane mwoyo wakashata pasi pano still vakaenda vakanotora vana vaya vakatera navo kuharare kwandandisina kana panguva iyoyo zvinhu zvasina kutombomira mushe panguva yacho iyoyo saka zvaitove easy kuti vana vari kugara namai guru inini ndichiita sei ndichiendesa zvinhu kunani kuna mai guru kumusha sezvinewo zvazvo ndomba vanotora vana vaya saka ndakazongoti umwe musi ndiri kuzvifambira ndanangodhumana nerwanzvadzi rwangu ruya vana vamuri kutaura makazoita boyfriend here chaiyo steady boyfriend ndakanatoboita boyfriend ndaitoti ndikaita nhungu ndotokudza kuti go forward ndanga ndisina love ndongoti ndakaita maspam donor for my own family. Seriously? Because inini ndandisazvo plus ndotarisa kamabatirwa anenge achiitwa vanhu ndoti ino ndiri kutambura neunherera ndozonoshungurudzwa neumwe munhu plus bitterness handidi kunyebera wangu apa ndiri kutoti hanchitoseka ndakaita about 29 years ndine bitterness this is the 30 years mai vangu vashaika vakashaika vane 42 years ini ndasvitsa 42 years nhasi
saka ndanyatsoti for my 42 years ndicicelebrate upenyu hwamai vangu hwakararama 42 years. Bitterness, kuchema every day, kudidi bye-bye. Saka mama, saka inimi alright, maiti mukasangana nemurume, pamusangana nemurume sezvo manga musingapinde murudo, maingoda yenyu kuita mwana, mungoti munhu akangova nemimototi moita mwana yenyu munotora mwana munokanda. Rega hatichikudzai kakufumukapo zvibereko kwatataura kuyangu yakazoti uchingonzi repu uchibata nhumbu. Saka wasanganawo nyamo dzine dzambovava oka. Nemuda kumbokwenyiwawo, mukwenyiwa moti nhumbu. Plaza hangu ka vana vangu ndandagara chachaita vana vangu. Ende chekumirira kuita vana because ndandatoitiswa vana ndiri mwana ndiri mudiki. Saka changu kwakurera vana which now I'm proud mai vane vana vavo vakura. Ini tiri kutokura zvekutoti nevana vangu takutongoita kunge ma-sisters, ma-brothers and sisters kana kuti ma-sisters. Zvekutoti kana kutonzi mai vako hazvirambi. Those are the best things that ever happened to me, those children. Saka handiri mati zvaifamba sei. Zvaiitika ndezvekuti handinongozoti muiri inombovavawo pafe kudananawo dadana kwete kudanana aiwa zvekudanana panguva ina asingadana nemunhu kana rudo ndandisina to be honest nditori neheti yekutoti kana kuisa poison but obvious oka uri munhukadzi. Saka pandaingoita that mistake once yekuti mungokwenyiwawo ndizvozvo pakukwenywa ipapo ndaibva ndabata pamiro. Saka vana vangu vaiva ndopo vantu kutatu vangu vari kwamaiguru vangu ndopa vakabva vatonzi nechibhudhi changu chacha Verona mwana uye mumuya ine vana ake mumupe vana ake apa handina kana pekuvaisa. Unoziva kuti zvandakudzai hama yangu kuti zvimwe zvinhu ndaakukanganwa. Ndakasvika pakuchengeterwa vana vangu inini ndekuti ndikupe kuti ndinyatsogara navo muHarare panguva iyo ndandisina. Saka ndakazozviziva zvekuti unogona kunge uchigarawo nemafriends uchidi. Ndakasvika pakuchengeterwa vana nevanhu vasina ukama neni. Zviya zvekuti munhu angondiona ongonditi ndipe ndimboenda navo. Vana vangu vakanogara kwese kunana Chipinge kwana Mutare kupi. Vachingotorwawo nemama namai vaingotora vachingoti ngogara nevana vako. Saka vanhu vakutanga kundinetsa vanhu vai maiguru vava vari kurwara. Saka bamukuru vakati hanzi dai vadzosa Vhero ngaadzose vana vake because mbuya ava vanga vakatofara vaine vazukuru vavo chichi. Saka vana vangu vagara aitori kura. Ina ndazonovatora nevana novasiya kwaatete vangu hanzvadzi yababa vangu. Saka kari padhuze kakomana kadiki ndokandakanopa maiguru vangu. Vana ava vane baba hwani vose vari 3. Baba hwani vapikwa kana ndaingotovewa naimi nzwisisai nyaya imi. Aiwa ndowamiti kwanzi ndakazonwapa kuda baba vavo. Yanga iri ngirikini yekukwenyana iyo kwenyanai.com. Vose vakadaro. Yes, saka ndingagoita mwana ndaidanana nevanhu here. Ina handaakutombodanana nevanhu. Saka handiti muri kupaona here. Saka maigona kutombokumbira bonde zvenyu kuti ndimbondikwirawo. Aiwa ndidaro aiwa ndinamboshata inini ndinotokubayiwa kutozoti kutondikwira kandikongori Despacito. But character yangu haisi yekuti ndingakumbira. I mean ndingakumbira. Asi kuti unenge wakutomwa. Warwa nenyere. Aiwa vanenge vachitoda vanenge varimo mudhuze but kungoti panguva yaunenge uine hatred iya unenge usingatodi kudanana nemunhu. Saka hazvitomboshande sisi zvaisatoshanda by that time. Nekuti ruvengo rwandandinarwo ndaigona kutozouraya mwana wevanhu. Saka zvaisashanda ndezvekuti inini ndigodanana nemunhu tigogarisana tigoita murume nemukadzi tigomuka every day tichionana. By that time it was a no. It was a no. Ndasingatomboiti. I was damaged. Vanhu vakandivhiringa vanhu ivavo. But iwo munongozivawo nekukurawo zvako. Nekukura ndakazonotisa kuti asi ndogara ndichichema ndichiti Mwari vakandidarirei ko ndaida kuti inini wacho ndandichida kuti zviitirwani. Ini ndoziva kuti
kune vanondiziva kunotona vamwe vanhu vanotondiziva maybe mumacomments kune vanondiziva zvavanozanzira mwoyo wakashata ende it's not like handidi kuita mwoyo wakashata ndotouda zvekuti but because yekuti ndiri munhu yauya ari sensitive miri mako kuti kana pain yeumwe munhu ndoinzwa yekuti unogona kusvika kwandiri kuti pero zvadai usati wapedza ndinoenda kutorwara inini ndikakunyima ndotozorwara days saka ipapo ndakabva ndatongofunga kuti maybe imiedzo ikai because haisi normal kusangana nemwana just a single child saka ndonga miedzo indaingoiwawo kuti ndizove strong kuzoti ndizobatsirawo vachazosangana nematambudziko vaudzowo kuti budaiwo matambudziko zvakadii because mukatarisisa izvinezvika vamwe vanhu they rush to kill themselves wouraya yourself but une vana uri kutarisira kuti vana vagopindana neyandakapindana naye kuitwa sex slave and a slave of kusenzeswa kunzwi zvese yekutwa mukarirana hanzi mukomberano garirane koko iwo wachuza kuzviuraya vanhu vakadaro vanofanira kutaura nesu tovaudza kuti life inoraramwa sei ani mukupanzwisisa life inoraramwa sei saka inditori pamission and handisi kudzokera mumashure kune vaya vanenge vaine madambudziko vano vanosangana navakadii guys this is just half of what I just told you but nyaya yakareba zvekuti togona kuzodzoka zvedine part 2 part 3 part 4 because mandaipindana namo ndaisangana nedzandaisangana nadzo mandaipindana namo ndaisangana nedzandaisangana nadzo but what I can say now ndeyekuti I'm at peace because ndakakwanisa zvekusvika kupisa asati asvikako because hamuzati mataura tichine pati 2 katukama apa tangoti handimangoti ndoda kuti nzwisa tichine pati 2 to come pati 3 toda muzonyatsokuita closing chapter pakupera kwefinishing yenyaya muzonyatsotaura manje kuti handotenda Mwari nevana vangu ayo kapati 1 ka ndoba ndikutaura kuti ndoziva kuti kuna vamwe vanhu vari sensitive mumaviewers enyu anti because zvakafanana nevanhu vakaverenga manewspaper amwe vanonzwa nyaya yangu honestly handisi kuda kuti vanhu vachifeel sorry for me I just want them to see that how strong it made me strong saka ndoida kuti vanhu vaziva havo kuti ndikutaura zvangu nyaya ika but honestly deep down ndaa at peace right now but before I was not at peace because ndakachema for the past 29 years ndaichema every night vamwe vakarara inde ndichichema vamwe vanongoti happy Mother's Day ini ndiye ndichichema vamwe vanoti to be honest every child needs a mother nyange usvike age ipi unoda mai vako but anyway tisu takayanzi takachuzwa one side iroyo saka hatifaniri kuramba tichangofila sorry for ourselves panzwisisa especially kana dzandakapinda nadzo dzotokuita kuti uite bhanditi boora ngoma chairo rekuti unototaura utoti kana munhu anoda kukunzira timwe tinyautati ainika nainini pane zvatisina kuona here tichatyiswa neko inini problem I laugh on the face of danger because or on the face of poverty because pane handisina kupindana nayo pane tsoka dzandisina kubuzikai pane ing'ara handisina kuita kusvika wakufuga gumbeze wozotya nhamo aiwa tisi totokudzai kuti nhamo ino ukaiona ichibva nekuko unoinzvenga wakadai ndizvozvo saka hamene kana paine zvimwe zvekubvunza aiwa tichine pati 2 tagumira patagumira apa pekuti vana vazinda kwamaiguru makusapota vana bhudhi vakuti chi tikuda continuation iri kudzoka rini because tinoda kuzoti pamunozopedza last chapter yenyu tobva tapina chi zita repeji renyu kuti vati vamwe vauye vachikufollowa iwo kupeji kwenyu vachinzwawo kuti zvakamira sei vachidzidzawo zvamunodzidzisawo muchidididi sika ani mukuziva kuti tati tifanira kutanga na7 semunokuti aiwa I understand nyaya yetime kuti tifanira kutanga na7 tazotanga na9 I understand you ndiri kuunderstanda kuwanirwa nyasha ndakazowanirwa nyasha ndachembera ndaambuya chekudino mba ndazowana wangu kuti andadzara naye saka hazvizodawo kuti chi wazowanikwa because tata kutofunga kuti achawanikwe sendege dzekumalaysia saka patazowanawo katakufanira kubatikidzawo zvi hanzi chii mudzima upeka iri patinogona sendege dzekumalaysia zvakaoma saka ndobati kudai pako saka ndingomhanyira
kuti hatindimbonzwa kuti haufa. Alright, no problem. Saka imi guys munongobata patagumira pane ndege yekumalaysia. Ndopo mungobata ipa pandege yekumalaysia kuti atidi togumira pandege yemalaysia. Friday. Aiwa hapana kuipa. Simeo, vana ndaitepa nawo vakura vakuita life yawo ndakudoka kekuchembedzana nako aiwa ezvinezvi aiwa. Ndizvozvo. Regai vana vararame life. Saka nemusi Friday tozodzoka nepati 2 but Friday pane macouples mamwe achauya panapa panenge pane vamwe macouples achauya but anyway zvisinei imi togona kutanga nemi ndida kumanyira kuna Gilbert handitika totanga nemi kuti muende kuna Gilbert ava vanenge vari macouples vanenge varipo pano vese saka hinetsi totanga nemi moya nepati 2 yenyu moironga kuti munogumira papi mozoenda tisaredi nemacouples edu vana vatinenge tinawo panapa vari kunetsana mudzimba dzavo mutimboona kuti tinodzigadzirisa sei semadhayaris panapa. Alright, Sisimeo. Saka kana as long tichingozviita a bit early because Gilbert anga auya ndatonosvogara mumota kuti ndi one day vanhu vasandinzwika ndichitaura. Aiwa hapana chakaipa tata mistake yanga ikusaidi kwangu zveshuwa ndazvinzwisisa hapana problem morora zvakanaka matimu ne42 takainzana meno kuti mukuru ndiani saka morora zvakanaka ipapapa tozotaura zvedu mangwana kwakachena tichiona tichotangira papi handitika not a problem momorosawo Gilbert wenyu zvakanakai diaries makadiko madiaries hey ai hanzi let's do it tomorrow hazviti songiwe tomorrow it's impossible ndikuita kunotorawo Gilbert wangu kuairport saka mangwana hazviti kuti ndiite palive because neni ndechidawo quality hati mazvinzwa ndanzi kwai mana Gilbert vanoda kupiwa quality time handi muri kuzvinzwa saka mangwana ndichidawo kuitawo quality time naGilbert wangu handiti mazviona nokuti ndichinomutora kuairport uko saka mangwana hazviti hanimaona Friday zvandichaita paFriday ini Gilbert ndekomuti chimboenda unodi kubhawa kuchimbono womboenda kubhawa chimbono tandarawo achionawo machidi istoita live handika kana pedza live ndochiuya ikumba votsoka kumba handika towana kudi kutandadzana handiti mazviona ndakatenga pane chiuyu changu chandakatenga guys mufunge chibhurugwa changu chandakatenga so chinopfekwa namapulling socks machiziva handiti chinopfekwa namapulling socks chibhurugwa ichi chinenge chine malesi kumusoro uku chinenge chine malesi kumusoro uku so chinenge chinopfekwa nekumusoro uku so chogumira hani machiziva ka chinenge chakasiya mazamupanzi so chine zvimalesi uku chogumira apa chibhurugwa icho chakavhurika pakati pesa machiziva chibhurugwa icho machiziva ka ichocho chibhurugwa icho ndatenga chibhurugwa icho yes they are back together maivazizimba ichocho chibhurugwa chaunopfeka nemapulling socks so eneti so machiziva negogo chaunopfeka nemapulling socks neneti ichi eneti negogo machiziva ka ichocho ndakachitenga kubva kwaita kune chimwe kune muchishopu kune chimwe chinotengesa simbi so dzinenge but hadzihasi maoriginal handcuffs efeki so mumazama handcuffs mamwe efeki so mumaziva anotengesa mutauni yaiyo nekachimbo kachona so zvinenge zvine kauniform kechipolisi so kauniform kacho kechimapurisa so saka simbi ndakatenga ndida kuvasungirira maona ndida kuvasungirira kuvaisa mucheni umu ani mazviona saka mangwana hazviiti mangwana hazvigoni mangwana hazvigoni ani maona right once I found on Facebook story match newspaper ndiye arimo newspaper nyaya yake arimo hana kuipedza chete munhu ari kumanyira ke kuna Gilbert wake munoziva isima old school isima old school tinenge tichibatana naGilbert vedu zvamusingadi imi kuita vechidiki imi vechidiki hamudi kubata vana Gilbert venyu munenge muchiti handidi isusu maold school sandikubata kwatoita zvidhara zvedu izvozvi zvimufunge vana Gilbert ivava tinoita kuvabata zvokutoti izvozvi so kwaari mangwana kuti kwakanuka kuidza kuti ndichitokwira imi hameno saka tichidzisawo vana vechidiki imimi kuti imimi guys imi tichidzisawo vechidiki itaiwo hamudi mungouya muchingochema everyday
muchingochema everyday imbouyawo panapa muchiseka mucharatidza takadzidza zviri kunakidza ende zviri kudidi handiti maona. Saka isusu maold school munotiseka moti ina handiti mabvi angu hapfugami kudii kufuga handite zvakadaro handibati. Aiwa hazvisiri izvo zvinoitwa. Asi kana takataura kuti hure ita chihure inbedroom, ita hure remurume wako, ita hure remurume wako. Hanzi takakuudzai ndo hure wacho watishaura hanzi ndichakutumirai moku ukandipromisa ukasatumira pachatonoisa papa it will end in tears. Wotondipromisa unitumira chinhu chawakureva chiuniform ichocho anomaona hanzi inobve kuna Ketina uniform. Aiwa Ketina ndichiziva sanambochiona hangu Ketina ini changu ndakachiona ndikiri mutaundi ndomba ndakachitenga nemwe shop inongonzi kwai adult shop kudi amene amotengesa zvose zvemomo chero zvaizvo zvamoda zvefeki zvevarume zvizere imomo anomaona ndomba ndakachiona kati chisaizi changu icho kwana ichi ndikandidi nditengewo ndikatochipimba nezuro ndichitopfeka negogo yacho ndichitopractice ndakatosara ndichipractice ndichitonyatsoona kuti okay ukapfeka gogo unofanira kuzomira wakadai so wodai wodididi ndikasara ndichipractice saka saka ndakugona anomasvona tangomirira kuti tichiona kuti zvinofamba sei anomaona. Saka imi vechidiki tikuda kuchallenge imi vechidiki anditi imi vechidiki kuti muone kuti yana chimbere yakaita sesiso ma42 kana tichiita kuzoti imi vechidiki. Saka muri kuita sei imi vechidiki muri kuita sei muroramba nditi muzoti kwai senge nhasi makeup yanga kwandiri murume nemukadzi couple iyoyo tikutaura naye nemusoye andiselina muripo erapa andiselina kana paina andiselina kana umwe munhuwo zvakaroda kuvolunteer wechikuru vana vanotoda kunobatsirwa zvakasimba nyaya dzacho ameno murume watovere 3 months achizvatira pasofa anomaona 3 months achivata pasofa murume unongokora mari yake oenda kunotamba kwaichi kasino odzoka sina kana kwakatooma kwakatoipa anomaona. Saka taita appointment kati aiwa tochiona kuti tavabata paweekend ndichatsvaka vanhu vanodawo vari panapa vechikuru munzwe nyaya iyi vanomutaure neyo navo vanhu havabatsigwi anomaona. Aiwa andiselina varipo saka pane vana vanga vachienda nemurume hakuna kutomira zvakanaka nokuti mukadzi wangu autoti ndofa hangu kandikati muzvo zera rake ririwa kunotaka kuda kufira murume pasera irori unoda kufa pasera irori. Saka in other words chandiri kutaura ndiri kuti batai varume venyu zvakanaka handitika forget about kuti zimeli vari mumalove kana chi indagara love lives here. Love lives in my house every day. Hamongana Gilbert wangu tichingovanzirana tichitoseka. Tichitowanzirana kandabva palife tichitamba chikuda tichitodzingirira tichitomanya chero vana ndozviziva. Vana ndikachitopa kai doi kana kari pakati kachitoti mama tisai makadai. Teti mani tisai mama tisai vanotozviziva kuti tinge tichitomanyisana chikudo mumba chinodiwa. Ina mbari kikukudzai kusvikira maita straight. Kusvikira masodzoka muchiti aiwa tabatsirika nasimeli kumba kuya kwakunakidza. Kudzimba kwenu kwakufadza ndipo munozonyarara. Kana musati aiwa ndichingotaura. So guys ndo hanzi mimi hamuchina drama saka iye aya mamechi anu munopinda uchifara ruchendo aiwa iti drama hatichina hanzi review neFriday. Okay Friday aiwa toita Saturday manheru Friday kune vane nyaya yavo kune couple ani imi zvandiri kutaura mufunga ndechikunyepera vari kuuya neFriday ndeimwewo futi couple iyi different iri kuuya neFriday ndevechidiki vana vadika ndoda kuti muzvinzwire zvamunotwa hatiti old school hatiramisa old school ndoda kuti muone machallenges amuri kusangana nawo handisiri ndeichitaura ndivo vanenge vari tu murume apa mukadzi apa vachitaura nyaya dzavo vega munyatsoona kana ndikakudzai ndiri ndimoti simeri danenge vachiwedzerera kana kuti iskiti animona vari kuuya votaura vechidiki vanenge varipo mukadzi apa murume apa imba yatosvika pakuda kungondongoka animona kuya yatosvika pakuda kurongondoka kachikudzai muteereri kana zvazvida kurongondoka kwedzimba makuya manje simeni imba yangu yaparara simeni please tibatsireiwo kasi vana chikudzai munenge muchitiseka mucomment section umu munenge muchitiseka mucomment section umu muchiti hazviti hatiti zvakadaro hatibati handite kana yawondomoka kwasi simeni titava kumirirai munouya heni Friday vanenge varipo tondiwari handimazviona saka isusu right hanzi ko mundevere akazofamba sekukoti murume uyo asina mubvunza haana kundipawo feedback
saka ndasiva asati anipawo feedback saka ndasiva tichiri kufamba sei. Aiwa tendai skiti panyaya handiti skiti panyaya dzakadaro because ndikaita skiti ndakangasa mukadzi wako andiwana tendai ndingatokangasa mukadzi wako iwo ziva kuti mukadzi wako katipinda kwasisimeli newo unogutsikana zati anonowana something chanenge adziza ikoko anouyawo nezvinyuwani zvemumba andiwana kwete kuti anongoya panapa oseka oenda achibva panapa odzoka kuzokutuka kana kuzokuvata neovhorosi hapana chichinenge chitika andiwana. Mozambique vari kutolazana as we speak right now vatori pakati pelula vakatodzokerana amai rumbi vatori kumozambique as we speak. Usa order online inontenga mashopu arimwe usa order online nobigwa mazuva ano inontenga mashopu muzvirimo mashopu inontenga vekumozambique vakadzokerana guys and ndafara zisingaiti. Ehe andimaona saka guys good night shindai munovata andika ichiregai tinovatawo tichimirira kuti kuedze mangwana tionoti totangira napapi tichiita napapi handitika. Saka guys morabo tobatana mangwana tobatana nemusi Friday handitika tichionesana kuti zviri kuitika zviri kufamba sei. Inoda kutaurawo nyaya yako ukapinda nzoda kuinspire vamwe vanhu woda kutaura nyaya dzako guys we are here just hola me kuwhatsapp kwangu and then we talk oya opa live uchiinspire ubatsira umwe munhu inspirewo umwe munhu awane kusimukira inspirewo umwe munhu ari kupinda nedambudziko rakasangana naro ukakunda anti mazviona pindana uya naro utaurewo. So guys marara zviripo antika tosangana zvakare. God bless you makandikoshera zvekuti guys